Mama. Inini ndine Love Monga Tsapani. Ndakaturika nyaya mudare rino raMambo naMaropa. Iri nhau yenyaya isina kupedziswa mukati medzinza redu isusu makatsapani. Mushure mekunge hazvadzi yarwara ndokubva mukoma vafambawo semwana wemba iyoyo, nokuti dzimba dzedu imba nhatu. Vafamba vachienda mukati nekutsvaga kuti chii chiri kunetsa pahanzvadzi maererano nemaziso akangoerekana asisaoni. Vakasvika mudare rasekuru Tasvo. Vasvika mudare rasekuru Tasvo ndokubva vanzi nasekuru Tasvo, iwewe ndiri kuda baba wako. Ndokubva vatsanangurwa kunzi ena notora baba wako, ndivani kuda papi pano. Vabuda kubva mudare iroro vakaenda kumusha kunotora baba. Vasvika ikoko vakawirirana nababa nemukoma, vanga vari vatatu, mukoma Wanda namukoma Arwisi nababa. Vawirirana kudaro, ini ndinogara kushanga. Ndokubva vasimudzana zvakare, ndokubva vaenda. Zvanaida kuti uite ndikuzviziva zvakutona inini mazisa anokwana baba but inini handitwe zvisizvo kuti ndinafast kuziva zvandikubata unotsanangura kana ndikaita zvandizvo unongotaura pamunyaya. Right. Nyaya yangu iripo Mambo ndeyekuti urombwa wakabviswa mukati memusha uchienda kwasekuru Tasvo uchitadza kupasurwa kuti tizive kuti mumabhegi mumunei, uchidzoserwa mukati memhuri yekwakatsapani. Isusu ndikuda kuzivawo kuti mumabhegi umu manga muinei. Kunani watukubvunza? Right. Pakati pedzimba mbiri kuna Wanda naArwisi, sezvo ndivo vakoma vangu inini vanonditungamirawo inini. Wanda bhegi mamuni mbegi isusu hatisi kuziva kuti mamune, asi sekuru Tasvo vakati mubhegi muno zvinhu ndobva vatichaja 18,000. Pa 18,000 ndopatakazoremewa kuti tichikwanisa kuenderera mberi. Saka tatadza kuenderera mberi ndobva mabhegi adzoka, ndobva tachitanga kutaurirana mai kuti todii panyaya iyi kuti tibvise mabhegi aya. Saka pakati pokuti tichironga kuti tiende kuna baba mai tonotaura kuti baba watiite kuti tifambe tibvise zvinhu izvi. Saka panga pane vamwe vedu vanga vakupokana nazvo kuti zvisaitike, asi baba vakanga vabvumira nazvo kuti basa riitwe. Zvaitika ndozvokuti aipokana nazvo munin'ina pamaaudio yataita yenhenge yeWhatsApp yegroup. Ndiye akati kumba kwababa vangu hakusvikiwe kana inini ndisingadi. Saka vamwe vakazenga vakuti ko zvino isi tinoenda sei kusvika kumba kwababa ivo vachidaro, mangwana haizotisungisa here? Ndosaka akazotsvaga nzira yekuti tiuye kwamuri Changamire tiyananiswe saizvozvo tirimba, nokuti ipo patiri vana kuuya kuyananiswa kuti zvinhu izvi zvingabve sei mukati momusha. Iwe nyakurambira zvinhu pamusoro Changamire handina kurambira zvinhu, asi chakaitika ndechekuti ndikati kuna mukoma makafamba mega kuenda kun'anga mune imba imwe chete. Ndobva mazodzika kumusha kuya kutora baba muchita zvomupunyikidzo. Ndobva taenda tese kuHarare, ini ndikaenda ndiri muperekedzi. Vakati munin'ina uyu haasi kuenda kupinda mudare, ari kuenda kuzomirira kuti baba tichawachengeta zvakadii. Saka tasvika uku baba vaye vakamwisiwa zvavakamwisiwa, ini hana kuzviona nokuti wakapinda mukamba. Ndobva vadhakwa, asi mukudhakwa kwavo baba vaye havana chavakataura. Mukudhakwa kwavo maasha kwaTasvo akatonzi batidzai mafoni kuitira kuti baba wenyu kana vachinge vakutaura mozinge muchizopa chapupu. Saka tadzoka kutsvaga mari, ndopa ndikazobvunza mukoma kuti mukoma makaenda Megani mukwaTasvo, neimba yekwababa mudiki muri Megani? Isusu tangati sipo. Zvakadii kuti tiende pairi patatu tinzwa kuti tsoro yamakawana iyi ndiyo here? Changamire ndakapengewa zvokuti ndikazobuda mumba imomo ndakutiza. Ndakutya kuti varume vanogona kundirwisa. Ndio maziro anozviita.
asi baba wangu hawana kumboramba, ini nani akana kuramba. Wapupu hanzvadzi dzedu dzeshe dzanga dziripo ndo mazira anoita Changamire. Nekuti kana kumba kwacho kwakasununguka. Wainani wakomana? Ini ndauya nehanzvadzi yangu kubva kuda rwenu roda kuti pepa rikauya richisunga ini ndauya nevaningira vangu vemumba yababa vangu. Iwe? Ndauya nehanzvadzi nevaningira vemumba. Nanatete. Nanatete. Uyaiba beki. Uyaiba beki anatete. Anatete ava ndiwo anatete venyu mese. ndio. Baba ana baba kasara vangani? Entenga mtoro gonyeti. Mazvidzwa zvatauri zvaapindura. Ipapo mapindura pamusoro Changamire. Mapinduro yaaita uyu munin'inawo ndo yari kusakisa kuti zvizosvaka kuti tisvike panapa. Nokuti baba vakatomuudza uyu katatu kese kuti dedza inini nomunin'inawo vauye kuno kuti gadzirise zvomusha. Uyu akapokana katatu kese hanzvadzi dzomba make imomo dzanga dzirimo baba vachimutendeka uyu kuti iwe hana kukutere utore vakoma wako novanin'ina vako vauye titese tigadzirise musha huna kuita se hamuna kumira zvakanaka iwe ukaramba. Uyu akati iye inini baba vakati akanditi zvinokonzera chii zvinokonzera munyonga. Uyu munin'ina uyu kuti muzoona zvese zvaakiitika panapa zvizonakana naye inhau yokuti pakuti tironge baba uri kubvuma ndosaka baba vasina kutaurira muno. Baba vakabvuma vakatoonekana nini mwana wangu zvawakaenda kushamba inini chiuyai muye mumusha tigadzirise kuti zvinhu izvi zvibve. Inini chiendawo kuwasha wangu imi moendawo kuwasha muchipemha tounganidza toona kuti tingatsvage sei munhu angatibatsire handiti. Saka pakati pokuzonge mafoni yangu zoita mugrupu ndo panga pakuzopindwa munin'inawo. Munin'inawo haana mhosva yaanayo asi mhosva yake iri pakuchenjera pakuita se pakutaura kuti kuitika. Unofunga mukanzva kubva kuna nasisi kuti kana kuna vanin'ina ava kuti vaiudzwa nababa wacho kuti mukomana ndikamuudza vamwe varipo kumashure kwedu. Alright, iwe wasimudzauro simukahoda pamusoro imama kufunga ini ndakamira vanhu ndovamisira tiremba nhaka ndika baba takasvikira uri kubudiro kumba kwanzvadzi yanga isingaone mumagrasi ndika ava vanga watiza mukomana andika watiza pamashoko yanga vari vanga vashedza isu dzimba nhatu ndika dzimba dzanzi isusu tisati tiri kushanda vakachiuya tite madonesheni hanzvadzi haisi kuona andika tasvika ikoko bankuru vanhu vari baba wavo tobaba wedu tese isusu andika vatava kuti nini musha muno zvirombo andika ndokumbira nini kuti zvirombo zvitese izvi zvibve imimi andika chiri mupenyu asi mupenyu uyu andika ndikabvira ndakamuudza airamba achitanzi munopesanisa nohama dzangu to zvadaro tadzoka kwasekutazvita waakudharweni taakutibvunza naye vatakundikana pa18,000 yeri andika saka mukoma tochiita sei andika pazvinhu zvandika ava vakapindura ini direct andika kuda kupinda moisa kuti imi itai zvamune maita senyu zvamune mafunga zvamuri kunonga imimi mamusatsvage baba maitsvaga inini anditi two vabva vatabva uko ava vakakwidza dare ava kuti vabhadhare amai uchii kuti wamai ava isi kufamba zvinyaya dzinza ndivomama tete unozivei nhaiwe tete? Ini pamusoro penyaya iyi kuti ndikwenyaya kurinzwisisa chaizvo ndinhasi ndini ndinenge ndiri kwangu engonzwa ngoti vanhu vari kunetsana saka nhasi ndikuti kuti nditoziva kuti kunetsana kwacho kuri papi. Ini nyaya iyi ina ndino zvandinoziva kana kwana tacho kuchanda kueri. Alright, tete pamusoro ini vari kutaura mukoma wangu ari ndiyo hapana zvandinoziva ndiripo pachikona nzeve dzakafa 75 ndikatonzwa ndichiva kuzopiwa mashoko asi handina kumboonazvo akatasura zvandizi apa kuya kuzoenza kuona kuti nyaya ipere vabatana. vana venyu apa? Ndikuda kuti vabatana vana venyu ka? vanovanza dzangu kanato ini ndini kupedzesa uyu baba wake ndokutanga
Kani wawili wakusunga mgumu. Inini ndinogara kumusha. Ndinohandina baba varipo kumusha. Ndinoruzivo rwokuti wabva baba vachienda kwaTasvi. Zveshuwa ahanzvadzi vakurawo vakauya nedheibhasi. Ini ndinokumba kwangu. Ndobva ndatumirwa mudiki kunzi endai motora sisi vari kuwauye. Ndokubva ndauya tasvika vari pana baba. Ava ndobva vati baba muri kudiwa kataenda uku nokuti sisi haasi kuona. Baba wabva vati inini handisi kuenda. Ndofunga akapindura ndini ndikati aiwa kababa imi mahamugoni kuti hamusi kuenda nokuti mwana wenyakida sei ari kurwara imi munotofanira kuenda. Ndobva zvanzi right ndenda nobva vati ndenda nomuzukuru ari mwana wahanzvadzi mukuruyo. Ndikati naiwa hazvigoni ndini ndikupindura chete ndati hazvigoni kuti muende nani natatina kuti baba wake varipo imi chitakuraiwo baba akudzawo ari mwana wavo akuperekedzei sezvo hanzvadzi kuti umuperekedzi chete hapana chake ndakaitwa kuri kudiwa baba. Kechi2 ndini ndakabvunza ndikati nhai mahanzvadzi tiri dzimba 3 koimba yababa mudiki vari kupi vakomana variyo vakomana ava hana hanzvadzi wauya kukwira ko hana hanzvadzi vari kupi. Hanzvadzi vakapindura kuti havasi kudiwa pari kudiwa baba chete uyu muperekedzi uyu haasi kudiwa baba. Ndati alright ndazobvunza futi ndati ko zvamuchasvika kuonawo ikoko koimba diki ava vachazozvitauriwo nani achazvitaura ndiani. Hanzvadzi vakapindura futi akati aiwa inini nechifonerana navo kusvikira zveshuwa vakatakura baba vakazobvuma vakatakura baba. Inini zvavakazoendawo kuita vari kumberi ndakasara kumunokumba vachizouya vakazotifonera kuti takuuya nasekuru vari kuuya kobvisa. Tikavagaririra vakauya vakatakura mbatya dziri kureva idzodzo mufunga vakangosvika vakatakura mbatya dzamai nodzababa ndobva vatakura vanhu ndobva vaenda. Zvakasvika futi kuitwa nombatya dziye inini handizvizive. Zvino vakazokwirawo dare vakutaura kuti vakakwira dare mutorwa akatakurirwa mbatya dzakasingazive kuti mbatya dzangu dzatakurirwewi ndodawo kuzoti dzinopfekeka here padzasvika munzvimbo ikadai. Ava takanoti vakakwirira dare zvokuti vada kuita sei. Ndomadziri andinoita chisangamiro. Alright. Pamusoro pano nyamano shewangu. Ndikandiri pamusoro padare rino. Avo vari vapawesa kutaura hanzvadzi dzangu kana tete vangu vakoma vangu avo. Ndikanditange kutaura nyaya ndichiti ini hanzvadzi yedu ane matauro uyu akapfeka magirazi arwara maziso asasaona ndobva achiedza hanzvadzi yake uyu wonderful ndakasiyira uyu taurei uyu ava vaenda kuHarare ndobva vachifamba nehanzvadzi avo vafamba vaenda kuna sekuru Tasva ndizvo wanzwa zvavakanzwa ava ndopavakati ivo waudzonzi chine muti baba wenyu vari kudini kanzi vari kukupi kumusha ndobva watora baba ava ana babedu vakazva vari 3 baba vangu vakafa ndoranga ri vadiki baba wawanda musha vakafa ndoranga ri pakati baba wasara baba waamisi uye vakagara ukoni tadaro ndo baba vedu vasara 1 ava vatora baba vaenda navo kumba kuHarare kubudiriro ndobva vaenda isu vangu vasina kutiudza seimba yedu isusu uyu akakwira dare uyu iwe imba yababa wangu inini isu tazoenda taenda ikoko chatikaona pavanhu ava vese ava paimba dzavo vari 2 chavaita vaida mari kwatiri kuti vakwanisa kufambisa zvinhu zvakuti zviite sei zvifana taenda tasvika tobva tanzi dare renyuka rakamira so ndakukupai uyu netsvimbo iyi chirisumukai pano muende kumusha kwenyu kuDarwen vatasunga tobva taenda kuDarwen taenda kuDarwen tikasumuka uku zvikuma 12 1 o'clock tikasvika kunze kwachena tasvika kunze kwachena hatina kumborara noita sei hanini zvoda basa ndobva ratanga kuitwa akangosumuka kubva ananga bamba baba uyu vanova ndo baba wasara vari kumusha kupi uku wabva ipapo tisakata mabva uku kuDarwen tikagara kushamba muwadzanai tafamba vakadarika pamba paigara baba wangu waneimba kubudiriro 5 ndati waibo tova tadarikira tova taenda kumba kwani
Baba uyu Wanda. Ndobva wabata zvamabhegi wakabata kumababa uyo nekwababa upi uyu. Totatakura zvinhu zvezve funga tikasvika zvemumatoko Harare. Zvanzi maita basa mauya. Pasekutas magoni. Shamwari iwe baba wakasiya zvinhu visa 80,000. Iwewe uyu baba wake vamwe varipo tozoti visa 10,000 yobvete 18,000. Ndobva taoti mari yaita sei? Yatiremera kudaro. Wanda uyu ndobva ati aiwa ini ndauchidzokera uko. Baba tichangetokumbira kuti isusu takubatsirwa onai mwana aisirase dambudziko raanaro. Ndopakatangira nyaya. Baba wasara ndobva kuti inani ana mbudzi anana chii ndobva waramba kuenda. Uyu ndobva aenda ndobva akumbira kuti padambudziko romwana uyu chindipa $600 ndomubatsire ndobva waita majiri avo ndobva wabhadhara mari yavo ndobva waita kubatsirwa upi uyu asi chakandinetsa inini semwana tese pabatiri vana pana baba nababa pana tese tori vana takazvarwa ndanoita sara hwani ndo baba wedu haazi baba wake haazi baba wawanda haazi baba wangu ndi baba wani isu wedu akafa asi chakazondinetsa nchokuti mukomana akatakotaenyeudza imhosva yekutanga bebenyu wakafa ini baba wangu ndoasara ngatiye titaure nyaya uyaikumba kupi uku tikati zvinopera mushe here vanhu vautangotara pamagrupu tikadhibirira kuti aiwa apa hapana nyaya pakuda musununguri chete apa nyaya dzainga pano mambo wangu sorezve ndiye musununguri chete kuti aiwa mabhegi akaenda uku nezvinhu akati zvinhu zvenyikizva ndakumwairai mushonga chidzokai nazvo kana maronge maita sei modzoka hakuna ivhinika nemi mambo wangu chaichaiwo kuti mungarare manzi zvinhu zvabatwa moenda uku wokwidza bhazi pavhiriyoni kutakura kuenda uku kakauraisa vanhu nezvinhu izvozvo haningizvoka saka nhasi otapano kuti mambo hapana kana nyaya kumboda isusu nyaya tikuda kwamuri imimi tikuda kusunungwa kuti aiwa kana muchigona kutsvaga vanobatsira imimi pacha zvenyu kana tichigona kutibatsira pacha zvedu tofamba rwendo toenda asi vanetsana nomurumo tosvika bhozi anga kuti aiwa hapana munhu angayepamba pababa wangu kwesi baba wedu ari kupi vari kupi baba wedu ndo baba wedu ari saka wai mwana muyangu uyu kwai ndakagara ndichimuudza wanonguva kuti aiwa zvazvinoita nonditi inini mukona uyu akazvakwa mumba mababa vangu rorenzi akasira uyu akagarapo uyu akasira inini ndogara ndichivaudza kuti aiwa muri mukoma asiwo nditoriwo baba wako paunosangana nematambudziko ndokubatsira saka ndiri baba wako handika iwo uri baba wangu ndoziva kuti muri mukoma asi uri chi uri baba kana nditoriwo futi chi baba wako handi mazvona saka uyu manje zvaadakuita mukomana wekwai takazvava tiri 9 vakomana mukona nyaya ndatotaura panapa pahunaini hwedu inochi number 8 vakuru vese ava ngaona kuti vakuru ava mambo sone zvenyu vakuru vanheva inochi number 8 saka steering yacho zvanoita manjika ndoda kuti ndi mambo tisunungurewo chiti nokutika tigone kusvika kubatsirwa zvinhu zvopera hapana mukuru pano mwana tese tiro mwana munhu mumwe chete uyu kwayo kana baba vaka vakuru vachitongana vagoiti isusu taigara kumashure ana vabedu vaiti vakataura nyaya obvanzi uyai kumba kwangu baba wake zvavaita mwana ati paiti uyai kumba kwangu waigara kumusuokoka wobva waisa nochimpini wodemo hanindizvoka kuitira kuti ada kubuda aramba zvindatauraka ndakumurowa ndozvavaita vatisati daro manje daro mambo chandikukumbira uyu anonzi arwisika tsapani mukoma wangu uyu anonzi love moka tsapani mukoma wangu mukona vari mawari 3 apa ivava zvari 1 2 3 apa wakatadza kudhunza chitima ichochi mama zvakaoma maita basa mama Daura rikasenda terere nini ndiri pano uchangadziri ndiri hanzvadzi yaharusi asi handina kwandakarerekera handina kwandiri chandiri kukumbira kusunungurwa sekuwirirana kwanga tichiita tiri isusu wemba yedu tina baba vari kumisikidzwa sababa ndakafara nekutenda ndichitenda hanzvadzi yangu iyi Wanda kuti zvaakaita Wanda kunotora baba achienda nawo kuHarare akaita zvakanaka takaziva chokwadi nekuhwandirana kuri mudzinza redu ndozvatakatenda kuna Wanda
tinorarama takawandirana kuwandirana. Baba vaedu isusu vari kunzi vairarama vachishungurudza kana vachinziwo pane urombwa hwavo hatisi kuhudawo isusu mumusha medu. Titodawo kutoti dai zvagona ngahubve, asi nekuda kweurombo, nekuda kwemari yakawandisa, nekuda kwemaitikiro yazvakaita zvakatikachamadza, uyezve vachikwira dare saizvozvizvi nyaya yavo yaitwa hapana akazombozivisana kuti vemhuri kwakatsapani tikuda kumboungana tose. Kana vaitya kuenda pamusha weuyu, baba vedu vane musha wake, vane musha wavo, uyu ane musha wake akazvimiririra kusina baba mukati. Kana panga pasina izvozvo uchitaura kamwe chete ndauda kuti ndine vanhu vakawanda muona vanhu vakawanda ndaura kutaura vapewo respect pamusoro changamire. Inini ndoda kungotaura mazwi mashoma nokuti ndiri mumwe akazosvika padare rakanga riri kwasekondari. Ndiri vana ndiri hanzvadzi dzevanhu vese vataura kuti ndafunga kuti kana mazwi ako auda kutaura ako utaraparisa ndanga ndichida kungotaura chete pokutiza apa kuti pari kunzi aya akatiza apa ndopaye paati takanga tati ngatifambei matare pamwe mamatare tisafambe dare 1 asi kuti ngatifambeiwo kamatare matatu tonzwa kuti zvawaonaiwo uri wega zvakafanana here. zvida kutaura neuno magirazi wakuona here pamusoro ichangamiri. Aiwa ndakuona. Mukarapiwa. Kazoenda kubatsiro kunotora. Unopariwa mazizi. Kwatashu. Kwatashu ndakaenda ndakabatsirwa mabatsirwa ndakaitwa ndakanzi chienda kuchipatara. Nokuti inini kunotoni ndakaenda 7 times masese ngabatsirwa. Saka waenda manje ndopazvazoita. Ndakatopirwa mushonga vese vanhu vevo varipo vese ndakatopirwa mushonga yekutoshandisa Kwatashu. Mune motikari pamura. Nyaya yenyu yakanaka but haisi kuda hasha. Vakuru vanoti in proverb kufa kwosiyosiyai vakaenda havaida vaitoda kuenjoy but mazuva avo epanyika akaverengwa akakwana kuti vasvike panhoo yorufu ende kufirwa hasi mosha ende kufirwa hasi vanhu tinoenda nemaendero akasiyana. Wazvinza zvataona madzaro ndichenda changamiri zvinhu zvazvinezvi asi mbodaita zvezvakuitizvi konzero vakuru vaichikare kana vachienda kunovhima havaioneka vaingobuda uzonzwa mangwana vaya nomunyu hapana waiudza kana stiru zvamukuita zvese zvamaita izvi zvakanaka zviri wrong chikonzero muri kugadzira rufu rwenyu mese rufu magadzira mukuita ndiro kuti vari panext door vakutoziva kuti kwatsapana hakuna kumira zvakaita zvakanaka kana vanga kwenyu kwanga kuna anoroya kwaano shamwari dzokunge dzawanda kuti matambudziko aitise zvakadai zvamaifana kudai vanhu vanogara pasi kupinda inyausha azvaimbodana babonyi wacho aimboda vanhu 3 iwe newe uri 3 niwo vakomana kwatakafamba zvinhu zvakadai zvinhu zvakafamba zvakadai baba vakonadzi zvakazvikati baba basi saka todisi ndisi vanhu tinotoda kuita nekuti babonyi kwari zinawo kuona amusoro chitima ndiya ndiwe
saka pane zvimwe zvinhu zvada kutaura ndichiti ukatsika chaguduma dzimwe nguva unochiti minor problem unongotitsikirira kuzvinzwisisa uyu zvaaipindura ndozvaaitaura zviri wrong but kwandiri minor problem ndikutaurira iwewe bhozi ndiwe next king yababa wako ende munhu wese ane vana atova baba musi waunofirwa iwewe anotungamira munyina wako kuti ndiye baba ndomafambiro anoita ubaba but nyaya haisi kudaro ndakudzika ende ndoda kudzoka ndichiti panyaya yekufamba ndoda kunyanya kutaura panyaya yekufamba kana muchifamba musafamba panzvimbo wani zvine problem mudare muno mutashamu yakakawandisa zvino zvatoziva nezvatisingazivi but ndiri kuti kanifamba musafamba wani zvisa iyo zvikamunogara kumusha pano mutauni nikwamunogara kwese kuchamba pano mutauni izvezvi vanhu vari kutaura nezvomayai kuti hamuna kurongeka kuti zvavo zvakatotowa zvikaenda patasve zvikadzorewa saka chiona izvi chaitika pacho pano ende pamuri mesa pamuna rugara uri kuti ukangokosora ubva kungoti zvinhu zvezvaita se zvauya pamwe ndozvitoitika pamwe saka iwewe ndoda kutaura kuti zvawaitaura zvakanaka asi kusazvichino mutoyo taura uchiziva kuti pamberi pano vakuru vako ende pamberi pako havasida kukaka vari pada kugara pasina wakoma wako zvazvinoita ukataura uchidaro uri kutaura ndokuti baba wako vapenya wavo wakafa hazvinyazoita muzvo ende kurarama kwakaita baba wako ndimwari nyange vakatiita zvakaipa munhu unosiwa nemabasa ako but ndoti kana uchitaura nevakoma vako pagurupu ndosaka muchiona mamwe magurupu tisingakomende pagurupu apo unotaura zvaunofungidzira kugora kutaura usingazivi kuti uri kuita sei kukanganisira vamwe vanhu magurupu yamunesa efamily yakashata mamwe ungotaura kuti akanaka mamwe acho asina kunaka way forward yatinaende kuti toda kuti mufambe nyika zvinzwa toda kuti mufambe pakufamba kwamunoita munotora uku 2 ndiri muri 3 times 2 6 baba musiye ari kukwari munofamba muri 6 ivavo 6 vakatira se vakatokwana munofanira kufamba katatu kana ka4 5 mapedza modzoka manje feedback moenda kumba kwababa uya muchiedza vasikana munakomana vai kuti hande kupi kwababa nhasi ndokwamunoenda nokuti ndokunori kufuto rwenyu mese moenda baba tauya takafamba ti iwe ndiwo unotaura iwe powapotsa uyo obva ataura powapotsa uyo obva ataura zvazvikuya imwe shoko ramwari rinobva rati zvigumbuso nokukanganwira iwo vamwe vari kuombera sekutadza kuombera pakubata ndepa handikutaura zvakanaka kuvaraiwa zvandikukutaura izvi mukomana rega ndikutaurira tese hatisina ana baba asi tinawo vari kutitonga tinongowapa respect chandipa kuwara changamiri pamusoro changamiri inini kana foni dzinoenda pagurupu chinyarara ndikutaura newe ndikuti unzwisise uda kuti unzwisise zvandoda kutaura zvaunoona kudai tinongopa respect mukurarama zvinzwa wanzwa ende zvandoda kutaura zvokuti kana ukazogara futi next time handikwanzwa zvandotaura ndati muri kufamba muri vangani 6 chete ndi vanhu vatu asi ngoda vanhu vakawanda toda vanhu vangani 6 asi kana maakufamba musaudze futi vamwe avo kunhasi tiri kufamba bosi pamuri hatisi kuchenesei muri vadiki muri kugona kunge muri vakuru usiku hatikuchenesei ndosaka tiri kuti shamwe forward motsvaka kana maona zvanetsa tokutakirai mupurisa watokupai muchifamba naye but mune muchikubhadhara muchimupa chikafu iye achitepa achinyora that's all saka chiendai iwewe endai munorangana nevanhu ava kuti vanoda kuti vari 6 vatinoda tovapa mupurisa wavanobhadhara wavanofamba naye achizotiudza tovapa mupurisa kuti dhirini vanoda kuti but kufamba hatipedheti chikonzero ndakuudzai kuti pamuri apa nzeve dzinonzwa mazvinzwa ende ndoda kuti kana makuita zvese zvamukamboitirana kutaudza kutaura musapindura nerafu kuitira kuti makwara avhurike mudzimutuko ichi chivara itai kuti mudzimu muvhure muone matambudziko wanza zvandabvunza ndabvunzawo maziso chete kuti wakuona akati ndakaenda 7 times kunotonha zvaifamba but ndakazoitwa zvandakaita akavimba wazvinzwa akavimba nozvaakaitirwa zvakamununura saka nawo imimi vimbai
ende ziva kuti hakuna anokunda iwe. Baba vari kumba uko vakafa iwe next muroyi ndiani? Iwewo utotoroi. No, kana vikatobva unoramba uri muroyi chete bhozi next ndiwe. Chibage chikatanga kuputika hapana chinomirira chi. Wazvinzwa? Chii munhu waMwari? Aya pamusoro changamire inini zvechokwadi ndindakakonzeresa maziso. Kuti ana baba wazosvika pavari hamba kusvika dare rese. Kurwadzikana ndaasingatoona kana patasvi papa wanondiziva kana kubudirira kumba kwangu wanondiziva. Asi nini changamire kwakutokumbira kuti mudzinzi vakuita sokunge vakuchema neni. Mushure mekunge ini ndaenda ndichiziva kuti nini baba wangu wandakasiyirwa nababa wangu iwana. Teerera ikandikuudze kutaura kwakuita kutaura kwamira taureni kutaura kwakaita wabatikana but usabatikana. Manzo ndatusaite se usabatikana zvichida zvakataitika izvo zvakaita kuti vanhu vavhurike. Wazvinzwisa? Tikasadaro chakatora mumwe nezuro ndo chinopedza mumwe. Vabi edu vanoti chaona mudzako chapita mowachiri kwani? Wazvinzwa? Ingovimba naMwari. Wazvinzwa? Ingovimba nemudzimu yenyu kwemazvima kupaino kuitira zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Next, chedai panze muranga. Next case. Ngavauye minute, ngavauye minute, ngavauye. Kimbira uya.